Chris Mutsvangwa panguva ino obuda kutaura mashoko auya achivhundutsa vanhu anoonekwa kunzi this might be his first presser ya2026. Panguva ino achiadresa the press conference achitaura pamusoro pepa-constitutional amendments anouya panguva ino achiuya achitaura mashoko anoratidza kunge anobata vanhu venyika yeZimbabwe achivaudza kuti even if we go for the referendum tinongohwina, even kumacourts, even muparliament tinongohwina. Asaramira mashoko anoda achiadresiwa naChris Mutsvangwa panhau iri pressing iri kuonekwa kunzi iri very concerning kune mwana wese nyika yeZimbabwe nhau yereferendum. Zvinoda kuti neZANU-PF ndosubscribe like on the bell icon. Tipinda panguva ino munhau paOZM News mubuda nyika muchinzi in quotes, we are not afraid of going to the referendum. We strongly feel that legally we are very solid, so we will win in parliament, even in courts. ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa ndo mashoko anobuda achitogwa panapa naChristopher Mutsvangwa achitaura mashoko pamusoro pereferendum achiti aiwa, it's not like we are afraid or we feel like if tikaendesa the bill to the public we are going to lose it. Mashoko anobuda panguva ino achitaurwa naChristopher Mutsvangwa achambotaura mashoko achiti aiwa, even if we go for the referendum we have the confidence dzekuti we are going to win even in parliament, even in courts. Madevelopments ari kuda panguva ino pari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF, especially faction iri allied nezvigananda, it has decided to amend the constitution inova bill number 3 iri kuonekwa kunzi iri kuda kuextenda term yemutungamiri wenyika from 5 to 7 years uye vachibvisa the 140 rule. Iri kuonekwa kunzi vanhu vakaita sana Bombshell nanaChris Mutsvangwa vacho vanoonekwa kunzi they fought the war. Panguva ino tikuona kuti vana Christopher Mutsvangwa they want to abolish that. Panguva ino vachiti aiwa president achavhoterwa nevanhu akuvhoterwa neparliament. Tudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko chinoonekwa kunzi ndo zvakaita kuti Comrade Bombshell vafire in exile vachizama kudefenda the constitution, vachizama kudefenda marights ezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Bvina kumesa chichemedzo mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.